Anditi maimusimbiza zva asingagoni mozvaidzi muti unonzani oitasi maimuti emenhako zvaioma momuseka moti nezvako chakwenyu misodzi moti mokoto mire kuchema henyu chava kumapeto maipisa poto wakadziya mupato ndokanganwa ibanga kwete potato asidi ndinge rinonhaka richakwewa rimwe asi chakwaro chidai maisa mumwe ndimi maimusimbisa asi yabatwa mukati wanyanzwa bhata asi munomaziya imi madhesi aya maingobata mari maisabata shaya mairidzadza mwa uyu mugamshaya nhasi ndimi makutozvizva zvomuwana chinotenda makebhosi mwari vakupai raundi 2 musati maitatangai mafunga kuti du auziye mangwana auziye next week auziye nokubatsira laidinge rinonhaka richakwewa rimwe asi chakwaro chidai maisa mumwe ndimi maimusimbisa asi yabatwa mukati wanyanzwa bhata paya maimusimbisa zva asinga mosaidzidzai muti uno oitasi maimuti kande zvako zvaioma momuseka motamenhako chakwenyu musodzi moti mokoto pere kuchema henyu chava kumapeto moipisa poto wakadziya mupato ndokanganwa idemo kwete adindingwe rinonhaka richakweva rimwe asi chakwaro mochidai maisa mumwe zhuwa maimusimbisa asi yabatwa mukati wanyanzwa bhata andindati rinonhaka richakweva asi chakwaro rochidai maona mumwe maimusimbisa abatwa Jangan kasih gua suka. Kau tak cerita sih.